Maswera sei ndoda kumbosimbisa hangu boka remusangano ndichimbodzokera kumusangano wedu we opposition inova opposition iri muZimbabwe. I think ndikati opposition futi ndinenge ndatokanganisa futi ndinenge ndatokanganisa because regai nditi ndoda kutenda Zimbabwe nokuti munhu wese ari muZimbabwe it's obvious kuti anosapota opposition. Anosapota opposition. Aungabvunzwa kuti unoda kudya kumwa tii nemagwavha here kana kuti unoda kumwa tii nechingwa, iwe woti ndoda kumwa tii nemagwavha. Handifungi kuti zvinobuda. Hakuna munhu ungambotaura kuti muZimbabwe unoda ZANU PF kana unosapota ZANU PF kunze kwemadhikiteta akapuwa mota nemari. So hakuna munhu ungambotaura kuti unoda ZANU PF. Zvakangofanana nekuti ukamisa Chamisa naChiwenga apa vanhu vanotoda chido Chamisa. Saka zvakangofanana futi kuti ukamisa Mnangagwa naChiwenga apa vanhu vanoti vanoda Chiwenga. Even opposition chayo vanoti vanoda Chiwenga. Havambofa vakataura kuti vanoda Mnangagwa. Saka kana vazosara vakadaro kuti Mnangagwa naChamisa vanhu vanotoda Chamisa. Saka ndoda kutenda zvikuru vanhu vemusangano vana veZimbabwe kuti ngatiregei kuvarairwa zvakanyanya maningi, tobva tarelaxa and topinda fiye nekuti takanzwa kuti ZANU iri kuda kusaboteja mutemo, iri kuda kukanganisa nekuvhiringidza vana veZimbabwe. Chamunofanira kuziva ma-citizens ndechekuti ZANU PF iyi yamunotarira nezvayo iyi metsi dzayo dzese dzangova dzekubvuta-bvuta zvokuti pamutemo chaipo hurumende iyi yese inofanira kutomboongororwa kana zvikanzi paita imwe hurumende vanofanira kutosungwa, kwete zviya zvekumbonzi kutaurirana kana kuti idini zviya vanofanira kuvharirwa varumava because instead yekuti vachengetedze zviwanikwa zvenyika nemamineral enyika vari kutobira mamineral acho kutoparadza nyika yachona. Saka hurumende chinonzi hurumende chii kana hurumende ichisapota madictatorship, ichisapota mbavha, ichisapota matsotsi, ichishanda nembavha nematsotsi, ichishanda nemakororo, ichishanda nezvigananda, ichinzi iyo pamusoro pazvo yonzi ihurumende. Ihurumende pakudii? Saka panonetsa. Saka ndoda kungotaura kuma-citizens kuti zvavari ku 2030 zviya hazvibudiriri zviya. Hazvibudiriri zviya. Kana iwe wari kutozviona kuti apa takamamira muswa apa hazvibude zviya, ende iwe wari kutozviona kuti zvakatowanyadzisa zvokuti ngoti chete vana Mnangagwa vanhu vasina nyadzi, but dai vachinyaraka zvinhu zvavakaita izvi zvinonyadzisa ende zvabva zvabudisa pachena kuti vane bato ravanotya ende vanotya ma-election. Zvabva zvatonyatsa kuoneka kuti vanhu ava vakabirira ma-election havana kupinda muma-election ende yazvipa munyama dambudziko riripo. Akomana kukika dashika huri yambutsa. Farai vanhu veopposition, farai vana vemuZimbabwe. Because kana ikada kubiririra it's obvious kuti nyika dzimwe dzane umbowo hwakakwana pasi rese kuti iyi pati yagara ichida kuita matsurundu ndokutonga kurambira mupawa, yagara ichida kuningirikina kudzvanyirira vanhu. Saka iko zvinezvi vari kuzviziva because zvatonyadzisa pasi rese zviri kutotaurwa nehurumende dzakasiyana siyana. Vana paramendi yana Britain vari kuzvitaura, paramendi yaAmerica vari kuzvitaura, paramendi munyika dzakasiyana siyana vari kuzvitaura, muAfrica muno chaimo vari kuzvitaura. Zvinonyadzisa zvinhu zvinoitwa nevarume veZANU PF. Kunyadzisa zvokuti dai vane nyadzika vanonyara so. Unoziva mukanga makaungana ukasurirwa nembwa soka mese munonyara so kuseka, unoseka but munongopera kutarisa kuside mese. Ndo zvakaita unhu waMnangagwa. Hauna kumbosiyana nembwa yasura pane vanhu. Anyariba Mnangagwa. Saka nekuti chavanacho ndechekuti iwe wada kudzivirira upfumi nemaproperty nebusiness revanhu. Dai Mnangagwa uchinyara wainyara pane zvavakaita pamutare varume vakuru nevakadzi vakuru zvavakaita izvi. Ende munoona chinonetsa ndechekuti zvinhu zvavanoita zvinenge zvichikosta mari yenyika, zvichiparadza mari yenyika. Mari yese 20 million yakashandiswa pamutare iyoyo isusu taitara kuti vana Zaki dai vanga vari vanhu vane mutemo. Iye mukadzi uyo aitara komishina weZaki uyawe unofanira kuti utifefetere kubatsira kuti mari iyoyo ZANU PF yakamboiwana kupi, nokuti vanhu havagoni kuita mari inodarika batoka yokuti mari inodhonetwa ne 1 week
mari yosvika 20 million. But 20 million iyo yadachinza vanhu vachidhonita nyika yese. Tikati 20 million paMupilo hospital, 20 million paRenyatwa neHarare hospital Mupilo neimwe chipatara, toti 20 million imwe, iyo toti 5 million kuMasvingo hospital, 5 million kwaMutare, 5 million kuGweru, 5 million muKwekwe, donita imwe 20 toti mumaprovince ese yopatsanurwa. Akumanaka kana kuti muzvikoro even mueducation chaimo even 20 million iyoyo kungoti ngaibate Mupilo neHarare. Imari yakawandisa kana ngoti inokava zvipatara zvakawanda iyai. But ZANU-PF inoshamisika kuti iri kutida kupemberera zuwa rokushanda zvakasimba pamasanction. Masanction api anotaugwa yaya. Izvo vanhu vanenge vachiti nemabhazi vaitwa nemabhazi kunyeperwa kuti masanction. Masanction ndevarombo here kana kuti vapfumi veZANU-PF ndo vanofana kurarama havana masanction. Masanction ekushandisa kuda kubira vanhu nokunyebera vanhu tiri pamasanction. Vanhu vari pamasanction vanodya mari kunyofora mari kudaro zvokusvika kuma 20 million. Imari yemadiamond yegold rakashayikwa kureserve bank riya ndo iri kuitwa zvainoda nenhingirikini. Zaki haina kana kumbobvira yakonfema. Unoshama kuti Zaki iri kutaura kuti kwanzi isusu hatina divira takarerekera, hatina kana munhu watinosapota watinotya, hatina vanhu matsotsi naivo Zaki vacho vaya hapana chavanoziva vaya matsotsi because zvinonetsa kachinhu chakaita zvo handiti ane commissioner weZaki chakaiswa naMnangagwa because vanofanira kuferefeta kuti vaudze nyika kuti gold renyika rakaenda kupi. Mari ne gold rakashayikwa mureserve bank yapaka rakasiwana naMugabe ririmo matanzi nematanzi akazobuda aita kwaiti pane pateka riwiga rikawigwa kupi kusingazikanwa nevana veZimbabwe nevaridzi venyika nevanhu veridzi vegold. End of the end richapesa ratorwa rinoshandiswa kavanhu vasingazvisivi. Saka Zaki inofanira kuongorora kuti zvinhu zviri kufambiswa zvakanaka here naMuturi Ube kureserve bank, noti kungaenda kunomonita makanzura ekunhingirikini ekupi makanzura ekumareserve kwemagrowth point uko. Instead yekusiya panhongonya pacho chaipo muguta reHarare kumonita kuongorora Zeki iyo, kumonita reserve bank iyo, kumonita mafambiro ari kuita zvinhu zvemapurisa zvinhu zvemasoja. Saka ine painoperera Zeki iripo mai manje inoenda kunosecha vakomana veNg'ombe nemagarden boy ndiwo ainosunga. Vana nhingirikini ava vasungwa namafuma avasungwi, vana vaMnangagwa havasechwi kuti upfumi hwainawo wauwana sei, havasechwa naChivhayo vanatagwirei havasechwi. Zvinova zviri kuchema nenyika. Hakuna zvinonzi kwai anotaura kuti kwanzi uyo chief commissioner wetu hatina akunyepa chibhodhi chekushungurudza varombo ichi pana zvinombonhingira pa nokuti kana Zeki ichishanda ngaitangire padura pacho chaipo pana Mugabe chaipo kusecha mba make chaimo nemaministers ese ngarumbunu ese. Tinoda kuti vashandi vehurumende maministers aya upfumi hwavo hwese hubudiswe pachena kuti vakahuwana kupi, vakahushanda kupi. MPs ari muZANU-PF, magavhena ese, makomishina ese aya nemabusinessmen ari muZANU-PF achona vakahuwana kupi upfumi, vamwe vanhu vachitambura kudai so. Shuwa kuti vana maminista unobuda uchitambisa 10,000 US 20,000 murombo chacha yakaibata yaya unofuma wakazvisungirira kurohwa nehana. But saka Zaki basa rayo iro riya Zaki yaya basa rayo nderei? Rokutera makanzuru chete. Handisi kuramba kuti makanzuru iri kuita basa, but kumusoro kwacho kugovernment kwacho iri kudi kuenda kumusoro kwacho kunana Mnangagwa kwacho iri kudi iko zvinovashandisa 20 million yakadhonetwa kubva kupi? But marodzi hamuna chirimo. Iko zvinezvo vakushandisa vakushungurudza vanhu vemishikashika murodhumu, vakushungurudza madhiraivha, mashofe, magonyeti emabhazi vemishikashika, vakushungurudza mataxi, vakushungurudza vanhu vakasiyana siyana nemavhenda nemahwindi nemakorokoza kuti vaunganidze mari yekupa macivil servants avakapromisa nhema. Saka vakuda kuitora kubva kumitero kumurodhi, vakuda kuitora kubva kumahwindi kumakorokoza, vakuda kuitora kubva kumavhenda. Unati hurumende inopromisa chinhu chokubraiba vashandi vacho ndo vakabatsiridza kudominata kugara mudzimba, ndo vaishungurudza vanhu murodhi futi mapurisa nemasoja achona apa vanenge vakaombiswa futi mbwato nana idi. Saka Zaki tinokumbisa zvikuru kuti iite basa nemazvo, iite basa isina divira yakarerekera, iite basa nenzira chayo nemutoo chaiwo. Ende iyo ZBC iyo Zaki inofanira kunyatsomonita kuongorora chaiko. ZBC chacha inofanira kuongororwa iyo. Mese mabhodha ese arifana kuongororwa mashandiro ari kuita esa. Muri kubiwa mari mumabhodha umu. Murodhi mapurisa akita basa rekurarama achibvutira vanhu mari, achibira vanhu mari.
mapurisa cha muZimbabwe akurarama nekubira vanhu murodhum, pati nyika ine mutemo unogona kusunga vanhu vari kudemonstrata kodzero dzavo. Inini zvinondirwadza Stereki kusunga kwakaitwa vana madzibaba eshanduko mani. Inini baba chinogure zviri kundibata, zviri kundirwadza Stereki. Ndosaka paya muchizoona ndichizopesa ndakutuka manje zvinonyadza apo zvinondirwadza mani. Zvakaitwa vana mapengo zviya vana baba mudiwa zvinondibata Stereki. Vanhu vaya havana kana chavakaba, but vanatagwirei vari kuba mari yenyika. Vanani ngirikini vana Chimombe vese vari kuba mari dzenyika. Vanani vana Mnangagwa, vana Mnangagwa chavo imbavha. Vana Mutsvangwa vese vana vanani vese vanaonawo pamuchingura usitubudisa madhiragi, but wosunga munhu ari kudhimanda kodzero dzake kuprotecta ushe hwezanu chete chete, kungoprotecta ushe hwezanu PF chete chete. Hapana kana chavakatadza vakomana kana chikuti vakapandukira kuti vakati vada kubvisa hurumende. Vakati 2030 haite, vanhu ngavadzokere kumaelection vaite mareforms, nyika iende kumaelection. 2030 haisi yenyika ndeyebato rezanu PF chete, kwakutosungwa. Kana iwo mapurisa acho navakuru vemapurisa vese vanaponyati vachizvitarisa kuti vari kushandisa mutemo wenyika here kana kuti chisimba chebato rezanu PF vanhu vari kuchengetedza bato. Kana iwo masoja chaiwo chavakuru vemasoja, kana iye minista Ziyambi ari kuita basa rese naiye Malaba wachona, unoona mudhara uya atochena nekumhata kwese Malaba uya nekumusoro mese mese, kana kutaura chaka hachakwanisi nemukanwa maakugara muchishisha nokunhuhwa, kumhata une kuchitonhuhwa kumhata kwana Malaba kwese wewe. Pati zvinongogadzikwa muofisi, muri kuti muhadhi akura, saka asiyana neMalaba wachona. Zvimugadzikwa iko zvinezvi muhadhi yakachengeterwa kuti chi kana akushiftwa muchaona kuti achishiftwa ndoparikiswa tagwirei. Vanhu vezanu vachingopururudza nekuepera. Iko zvinezvi mese madhara ari muZanu PF muchazviona kuti Zanu PF inodya mazai ayo. Musuwa muchatanga kudzingwa vana Niki Mangwana naNhingi mese vanhu vari muZanu PF muyame. Vese vana Mutsvangwa vana kwa vanosvika bava vachadzingwa manje ava. Vana China Masa madhara aya. Vanhu vari kushandiswa chete kugadzira ground, vari kudzingwa zvishomana idiso. Uda kusiya ushe unoshanda nekuwirana nevana vake, unotamba nevana vake. Izvi zvimadhara zvima old model motors zvinoti kusunga zvichibudisa utsi izvi zvichabviswa zvese izvi. Saka zeki inofanira kuongorora ite basa rayo nemazvo. Ndinokumbirisa kuti vanhu vebato rinopikisa, vanhu vemusangano, tirambe takasimba, timobilize vanhu paground, timobilize vanhu mumatowns, mumaruzevha, timobilize, titeedzere mastructure emusangano, tiumbe masero, tiumbe mabranchi, tiumbe madistrict, tiumbe nenhingishina redu, tiumbe zvinhu zvakanaka. Mamistake atakanga tinawo kumaelection a2018 nemamistake atakanga tinawo kumaelection a2023 zvese zvinofanira kuti zvitange kuchigadziriswa iko zvino izvi. Ari kuuya maelection, it's coming. Saka vanhu vanofanira kunzwisisa kuti vanhu vasiri kuziva, vanhu vari kumamisha, vanhu vasiri kuziva, vanhu vari kumaprazi vakafonyorwa neZBC neHerald nekwaedza neRadio Zimbabwe. Saka havana ruzivo. Vanoda kutoti nguva iyoyi vanofanira kupota vachioneswa nehama dzedu dziri mudiaspora ende chandida kutaura ndechekuti icho vana veZimbabwe vari diaspora kunze kwenyika, ndinoona kuti zviri nani kuti titorerwe mari naana Saruwaka instead yekuti tidonete mari tibatsire bato redu. Even vana vari kunana UK tigadzirire homwe bato redu. Homwe bato redu isusu igadzirirwe, even kunze koko kana pane zvinoitwa zviitwe, tifane kutsvagira bato mari, nekuti bato kuti ribudirire risimbe hunge rine mari. Saka tinofanira kunge tichimira kuti vakuru vemusangano nevana veZimbabwe vari kunze kwenyika vanogona kutaura nedzimwe hurumende dziri kumhiri kwemakungwa, vanogona kutaura nemaministers edzimwe hurumende dzimwe nyika, vanogona kutaura nemadhona ari mune dzimwe nyika. Vese vari kutaura vari muno Africa vari kupi madonors vanokwanisa kusecha madonors. Tibatsirane kuningirikina madonors agone kubatsira bato redu, agone kusimbisa bato redu, agone kuwaka nokuumba bato redu. Zvino zvakanaka izvozvo nokuti bato redu rinoda mari, noti kuti tinogona kubatsira zvirongwa zveZanu PF, tinogona kudhoneta mari tichishandiswa nevanhu vezanu, but bato redu chairo muhomwe harina mari. Mapedza munoti Chamisa atadza kuita zvakati, Chamisa atadza kuita zvakati. Even mari nyaya idzo dzokutora nyaya dzichienda kumusoro, kumatare ekumusoro, zvimwe zvine zvida mari. Saka isusu ngatidzidzei kuti bato rinosumudzwa nemari, rinosimbiswa nemari. Ona Zanu PF yakaita musangano kwaMutare 20 million. Isusu tinoita politics dzepamedia, tinongosiya Chamisa wacho kuti zvichangomuka zvega, zvichangozviita neutungamiri hwaainawo zvinongoita zvega.
ngatipe pressure hurumende dzevana Britain vana America vana Canada vana Germany vana Australia nedzimwe dziri mu Africa nedzimwe dziri ku Asia Middle East kuya tibatane nehurumende dzimwe vazive kuti bato redu isusu haripuhwi mari neZanu PF rakawengwa neZanu vanodzosera mari mubato mavo mune chidictatorship kautonge udictatorship saka isusu sevana vaZimbabwe dai tamobilize pasi rese kuti vanhu vaite madonations emari dzinoenda kubato dzinobatsira bato kuti bato rione kuita maprogram aro mune zvakanaka. Vachamisa vacho vanoita kuzvara mari here kubara mari here kana ivo vanana Timba vanana Stalosi vanana Vadzaima here vese vanana Amos Chibaya vanoita zvokubara votora mari here yekushopu kwake kana kuti yekuchigaya kwake kana kuti yekumaini kwake kana kuti yekupurazi kwake kana kuti yekusejari kwake kana kuti mari yeuloya vanenge vachiita varume vane kudini voshandisa kuuningirikina kungovakira kungogadzira Zimbabwe chedu yakanyarara vana veZimbabwe vakanyarara. Pamwe pacho ngatitarisei kuti chine failisa bato redu isusu inhau yeurombo inhau yekushayiwa isusu homwe yedu kana yakasimba zvinoita kuti bato redu rimire zvakanaka. Saka muchimobilize vanhu vakomana vari kunana South Africa Botswana vakomana vari kunana UK vari kuZambia kupi chamunofanira kutanga kuziva pamba chaipo pakaita nzara mukadzi nemurume vanorowana zvisingaiti ende panotangwa pamusha ipapo panosara pasina munhu. Saka chokutanga muchimobilize muri kune dzimwe nyika dziri around mu Africa ine yese nekunana Europe kweso ngatimobilize tichitsvaga madona ebato tichvagira bato madona. Vatine vanhu vakadzidza stereki vari ku Europe vakomana nevasikana vamusangano tine vanhu vakawanda vakumobilize vanhu vatema varungu vakumobilize nekuonesa tine maministers nema MPs edzimwe nyika vatinochidzana navo kusvitsa nyaya nezvichemo zvedu izvozvo bato kuti risimbe ndo kana rine mari. Even kana tikafunga manje ana kutoda kumutsa hondo tinoimutsa tisina mari here kana tikatoda kuita mademonstration iwayo kunogona kutevega ite mademonstration kana kutsvaga munoziva kuti bato chaicho rinogona kutsvaga kana vana Wagner chaiyo kuRussia inosvika yakapedza masports up kana vana Al-Shabaab wai kana vana ISIS wai vana Islamic vanani vese vai vana Al-Qaeda vai vanopedza masports but vanoti tipei 50 million inenge iripo here tipei 20 million 30 million because vanoya vakakwana nemishini yavo mamissionary. Saka kana dai tichita zvemaelection anoda mari. It's obvious kuti atipuhwi mari neZanu kana tikaenda kumaelection even maelection amuri kutarisira vana veZimbabwe. MaMPs edu anoda kuti aende kumaelection ese akakwana makanzlers ada kuenda kumaelection ese akakwana masenator chichi zvese president nekugadzirira futi marallies acho tinofanira kunge takakwana kwete kuti muchizoona vamwe vanhu vaitera ZANU PF vari kutera kudya vamwe vanhu vari kutera motikari vatera chii vamwe vatera kudya. Saka ngatibatsiranei kuitira kuti zvinhu zvemusangano zvinodiridzirwa. Chamisa ukabuda uchita zvokukumbira undokumbirawo mari moti anopenga apererwa manje auda kubira vanhu kana kuti vatungamiri vari musangano vati akuda kubira vanhu. Saka chamisa kuti ataure papublic futi kuti bato redu harina mari vavengi vaya vanotanga kufara manje. Imi munozviziva kuti vachamisa vakamiswa maelection paya vachirambidzwa kuti watumirwe mari kubva kunze vachirambidzwa kuti wadindini. Saka nguva ine ndeyekuti vanhu tichikambena paground but vanoita zvefinance mumusangano unopikisa vakomana vefinance vanofanira kuti iko zvino pachitori nemakore kumberi kuti mubato basa riitwe ngavagadzire ground rehomwe yezvichatevera kufanira kutopemhera nyaya yemacampaigns nyaya yemaelection nyaya zvese zvinoda kuti zviitwe zvese. Andini muri kuona even akava maloya anoda mari akava nhau dzekuti dzidindini zvoda mari maministers kuti afambe kana kuti vatungamiri vebato kuti vafambe zvoda mari. Saka imimi munotarisira kuti vachamisa mari hamene kuti vane mugodhi wemari here chamisa wacho kana akaita mukuru webato une mari here une bhengi remari here chamisa. Even kuchengeta chamisa wacho chaiko vana veZimbabwe hamutozivi hatisi kutomuchengeta chamisa wachona. Vangani vari kutumira but munogona kuchengeta mafundisi ekuchechi kwenyu kumethodist ikoko munogona kuchengeta mafundisi enyu ekuroma ekuanglican ekuzayoja eFM ekuchitawara Salvation Army ekuchechi ekumabhishop enyu kuchipostori kwamuri kone mafundisi but imimi munoda kuti mugare nyika ine rugare. Chamisa vacho chaichai hamuzivi kuti adyei ari kupfekei ari kurarama nei chamisa vacho. Even utungamiri huri kufamba muZimbabwe mese vakomana vaita basa hamuzivi kuti vari kurarama nei vari kufamba sei chii chavari kuita vari kubatsirika nei mari dzemafuel mari dzekudya mari dzekumobilize mari dzekushandisa mari dzekuita sei hapana ari kuzviziva but isusu netichingopucha chete kuti chamisa atiregerera. Endai paground munoona kuti chamisa akanyarara here akagara here endai paground munoona kuti timu rakanyarara here timu rakagara here mumaruzevha mataundi mumanhingikinomu endai munoona zviri kuitika. Saka nyaya yekuti 2030 vana veZimbabwe musanyanya kurivara nayo
vakomana vari kumhanya mhanya, maloya ari kumhanya mhanya, misangano iri kubata bata iri kumhanya mhanya, dzimwe nyika dziri kumira nyaya iyi yamuri kutaura nezvayo. Isusu tichamobilizwa torwa pfungwa neizvozvoka, tobva taneta totoiginwa vamwe kutoti ane musangano achada nepolitics kana opposition. Nyaya iripo ndekuti ZANU-PF matsotsi. Maelection ariko 2018, maelection ariko muZimbabwe 2018. Manje kune urongwa hwakasiyana siyana huchaitwa hwemareforms nezvimwe zvakasiyana siyana. Musanyeberwa nembavha idzi. Nokutenda mazvita baba wachitokure.